zvino ndikutambura nemuzukuru. Ngamba nyaya vanoziva. Tine urombo. Takutoita. Tine urombo zvikuru. Mwana uyu akasiyiwa ni 5 days. Musi wechi6 ndo musi waakasoita. Wakarwa nezvonhewa. Hana mbovhera mukaka wake wanga usinganyatsobuda. Kuti amwise mwana uzvere wake akutonzi ropa rake harina kunyatsotobuda. Ranga ratotogwa kudhara. Tine urombo. Zvinoziva kuti zvinorwadza kurasikirwa nemwana. Tadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe tichiri kuno kunzvimbo yeKwavhiri kuTashinga tiri mudistrict yeSanyati district yeKadoma kuri kuMashonaland West Province. Mucharangarira kuti pane nyaya yakapinda mudare yatakakupai pavidhiyo yapfuura mudare raMambo Neuso yakanga iri pakati pambuya nemuzukuru panga pachitaurwa nyaya dzeurori uyezve pachinzi pane mwana akashayika akanga ane mwana anga ari pamakumbo. Saka nhasi ndaita urombo rakanaka ndaita rombo rakanaka tasangana nababa vemwana vamakaona kudare zvakare namai vemwana vanga vasiko kudare kuya. Saka toda kuti vatitsanangurire kuti nyaya izosvika mumaoko amambo zvii zvakaitika, vachititsanangurira muchidimbu kuti zviri kumbofamba sei, uyezve mhuri yeZimbabwe ide kuziva kuti vazosvika pakuzonetsana nambuya vavo vanonzi ndo vakavachengeta zvakafamba sei. Saka regai titange kunzwa kuna baba zvakare namai. Ndichatanga kwamuri baba, makadii zvenyu? Zita ndiani? Alright. Baba, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nyaya iyi mungatitsanangure kubva kumashure kuti nyaya yakafamba sei kune vanhu vakanga vachiona nyaya yanga iri mudare maMambo Neuso. Nyaya iyi chakaita kuti nange mbuya wangu uroyi ndechekuti mwana wangu aimboti akaenda kumasoro obva adonha mhepo yongotaura kuti ndikuda mombe yangu yechiredzo. Alright. Aitaura kuti ndikuda mombe yangu yechiredzo akabva akawanikwa haana kuita mazuva paakauya kuzosungirwa. Ndobva aendako, ndobva ndamuendesa kuchipatara kuchakare kwanga ari. Ati yangu kuchipatara kwanga ari akangoita ndonga vhiki 1 ari kuchipatara ikoko, ndobva atobatsirwa mwana wake. Abatsirwa mwana wake akaita 6 days. Ndichitoti hamana tichenda munomutora mangwana, ndakaona tatakusangana nefoni. Ndauya musikana arohwa nezvinhu kuno. Ndobva tatoenda namai vacho kunotora tichiti toenda kunoona mwana arohwa nezvinhu. Takasvika takaona musikana hatina kana kumbogona kutaura naye. Pa2 days dzese taifamba mese mataifamba nyaya yechingori 1 kuti toda mombe yangu yechiredza. Zvinhu zviri kubva kuna mbuya ava mukadzi wasekuru vangu hanzvadzi yamai vangu. Alright. Ndobva tafamba kusvika tauya naye kuno kuzomuviga. Kwatakauya kuno kuzomuviga handina kana kumbovaona ivo mbuya paya. Alright. Kanhamo paya. Okay. Ndimbokubatai muromo. Muchitaura musikana uyu pachibuda nyaya yemombe yechiredzwa iyi yakatoitika muchigara naye panapa asati aroorwa? Yakatomboitika asati aroorwa, tichingoti haichi inyaya. Okay, paitaurwa nyaya yemombe yechiredzwa iyi paibuda zita here rekuti munhu ari kuda mombe yechiredzwa iyo ndiani? Raibuda. Okay. And imiwo musati pamaiudzwa nyaya iyi mai makamboisvitsa here kwavari kuti no tanzwa muri kutaura kuti munoda mombe yechiredzwa tichakupai kana kuti zvakamira sei? Ndakatombotaura navo ndikati inini makandirera, kana muiti makandirera aiwa vabereki vangu varipo, endai kuvabereki ndivanokupai mombe yechiredzwa.
kana wakundikana ndokupai. Alright. Zvira kuti makanga mavavimbisa kuti mombe iri kuuya. Mavavimbisa kuti hamuna kukangamwa. Tichiti endai munopiwa kana muiti makanzera kana na baba kana na baba wakundikana ndokupai. Alright. Okay. Alright. Pfuura mberi mauya nemwana. Tauya nemwana. Iwo handina kana kutombovaona. Asi pandakasvika zuva ndakati mbuya zvakaita dai vari munhu vasingasviki pano. Ndo zvandakamuromo wandakataura. Okay, maitaura muchiudzana. Maitaura pavanhu vatavangosvika vachibarei. Okay, alright. Ndakati dai vanga vari munhu vasingasviki pano ndo vatasvika takachengeta shuva ivo vanogara vasvika. Vana munharaunda vanga vakuda kuenda. Ndo ndatovati ani mazuva nati mbuya vana kuya pano vandovaurayachi. Mwana wangu ipapo ndinambonyenyeredza. Ivo vanga vatosimuka vatoenda pavillage chairman kunotaura kuti ndatadza kuenda kunhamu ndaona ndotemwa mudemo. Alright. Village chairman vakabva vatoti saka kana muchidaro ava vauya kuda kuzoti vanzisane imi muda kunzisane. Saka gonai kugara pasi mutaurirane. Ndo baba vanodana bhudhi vavo vakuru vakatouya vakasinodana ivo vana mbuya vakauya vakatanga kutaura kuti mudhara akatanga kuti kuri musei mbuya musina kusvika pano apa. Mbuya vakati aiwa ndatadza kuuya ndanza ndodi ndotemwa nedemo. Ini ndoona daiwa handina mbondokutema nedemo asi ndakati mbuya ndimari ndimakaurayi. Mwana wangu ndobva varamba vakaramba. Ndikaramba ndakangoti aiwa imi ndimakaurayi kana muchita musimakaurayi endai munomhangana pavillage chairman muende kwamamwe ndimari mauraya. Okay. Kana ndisiri ndauraya naye musiri ndokubhadhara asi kana muri mauraya munobhadhara. Alright. Ndobva tagara papaya ndara akatotaiwa imi mbuya chienda kumba kwenu ini ndobva ndasara ini ndakanzi ai muchitagara kwenda kumba kwavo ivo vakanzivisa kuti pano. Ndobva tagara ndofunga 4-5 days. Ndovaivo vatouya kwandaitoshandawo ndichitori pamusoro pemba. Vakati muzukuru sorry ndovakatanga kuti mamuka sei ndasingadi kutotaurawo navo. Ndikati tamuka vanzi asori muzukuru ndini ndakapfekedzwa fesi yekuuraya mwana wako. Ndikati makapfekedzwa fesi yekuuraya mwana wangu? Vakati ndakapfekedzwa fesi yekuuraya mwana wako nevamwe vangu. Okay. Pavaizvitaura izvi panga pane umwe munhu here akanga achiteerera achinzwa nyaya iyi? Vaitori nambuya vandaifirira imba yavo. Alright. Vakatoti zvavari kutaura zvinoita mbuya vakabva vatotanga kuti tendera itodiwa itoona. Ndakatombodonhedza makavi andaisungisa pabhenji ndikadzira pamadziro ndida kutoza makomabaya nebanga ranga ndakabata bva ndakabva zvangondiremera. Ndobva ndavasiya ndobva vatoenda padhuze panext pabhudhi vavo vanonzi vamasausi. Vakatoti ndinobva kudi kunokumbira regero pane muzukuru wangu ndadi. Vamasauso ndo vatakamboita vhidhiyo iyaya vanotemwa nematombo asingaoni. Mucharangarira vhidhiyo iya mhuri yeZimbabwe yatakakupai vachitaura kuti varotemwa nematombo uyezve makaona mudare. Alright, pfuurirai mberi. Ivo vachitoenda ipapo pambuya ndakabva ndatoburukawo pamusoro pemba ndikaenda pamasauso paya ndakati vari kuudza here mbuya zvavataura vakauraya mwana wangu? Vakati zvekutondishamisawo. Ndikati hani ndaudza nezuro paya makaramba ndimakauraya mwana wangu asi nhasi makuya muti ndindakauraya saka mundipa mwana wangu. Ndakaguma kutaura nandina. Alright. Mukupupura zvaura kuti vakapupura ivo nemuromo wavo? Ivo nemuromo wavo chaivo. Alright. Ndakatungamidza ndine vamwe vangu vatoripo vakatiza. Alright. Vakati vamwe vavo vari muno muvillage here kana kuti vamwe vavo vari vanhuwo vari kune dzimwe nzvimbo? Papa vanogona kutaura naizvozvo asi vamwe ndine vamwe vangu vakatotiza izvi. Alright. Toda kumboya kuna mai. Imimi ava ndimbuya venyu. Makanga ukama hwenyu hwanga hwakamira sei tisati tasvika panyaya yekuti pazoitika chiitiko chemwana? Ukama hwenyu nambuya venyu hwanga hwakamira sei? Dambuya vangu ava ndinenge ndimbuya mukadzi wasekuru hanzvadzi yamai vamwene vangu. Alright.
Saka pakugara kwataita navo ndichiona mwana uyu ndakatambura naye zveshuwa ndichingofamba naye mumaprofita chingoitirwa munamati pasina chachimbobuda atokura ndopaakabva paitwa masports ekumusambanyama uko akatoenda kumusambanyama kuya takudzoka murodhi ndopatiri kumanyigwa nevangu nzi mwana adonha chipadonha kumurodhi narosu kanzi chipadonha tikati ndopatakadzokera paya tikaona mwana aisiwa muvhileji ndopatakaenda kanzi mwana wenyu adonha andori pano patikamutora mwana tikaenda naye kumaprofita kwatakaenda ndobva maprofita auya asvika ndobva aburisa mhepo iya ndobva yataura kuti ndiri kuda mombe yangu yechiredzwa ndoda mombe yangu yechiredzwa ndini gugu vake ndindakamuchengeta ndoda mombe yangu yechiredzwa ndakachengeta baba vake. Alright, muchizvinzwa zvichitaurwa ipapa mhepo ichitaura ndobva tigwa munamato tikauya naye kunokumba tauya naye kunokumba aingoti mama musoro wangu ndopatigwa munamato akaisiwa bhandi rake musoro remuteuro. Mucharangarira kutanga ane makore mangani pazvakaitika? Anga 15 years. Okay. Aitori form 1 form 2 nchazipa. Alright. Ndobva ndatotanga kuenda naye kumasowe ndichienda naye kumasowe mhepo yanga yambomira kuti adonha azoroorwa ndachiuya ndaingomudana kuti angauye tiende kuchechi pakuya kwaenda kuchienda kuchechi kuya pakanditanga futi kunodonha mhepo yachingotsanangura futi kusvika ndazoudza sekuru hanzvadzi yamai sekuru ini dambudziko kuti apana pamwana wangu ndeirishi ini zvadii kuti timbogara pasi ini ndimbotaurawo mafambiro andiri kuita uchienda kuchechi chimiro chikusangana mwana wangu. Sekuru ndobva ati muzukuru ndimbomira titogara ini sekuru mwoyo wangu ndovadza mwana wangu akazoparara ini munhu wari kuraya mwana wangu ndomuziva nokuti nhau ndiri kuibata kanzi ndandine hasha ipapo zveshuwa sekuru ndakavaudza ivo vakazondinanga taipura mapfunde pasekuru apa. Sekuru wamuri kutaura ndivandi vakakunangai ndiani? Iva ndakaudza ndisekuru hanzvadzi yamwene vangu. Alright. Kuti sekuru inini nyaya iri kuitika pamwana wangu so ndova ndakaudza sekuru ivavo pakaitika zvakazoitika futi tiri kupura mapfunde pasekuru apa ndobva vauya sekuru bamoli ndobva vativinga vakati mapura mapfunde enyu sei musina kundiudza saka ini ndiri muroyi wenyu kaini saka ndiri muroyi wenyu senjeti kana makuita zvinhu zvenyu hamuchandiudzi. Aidaro ndiani? Ndigogo. Nekuti hamuchandioni asi ndakachengeta murume wenyu. Ndikati naigogo sai muchingoti pese pandongosangana nemi tingotaura nyaya kuti ndoda mombe yangu yechiredzwa ndakachengeta murume wako hauchandioni zvombofamba sei makachengeta ini here ndinde ndinoudza vabereki vangu ini vakubhadharei chiredzwa chacho kana ini makachengeta inini ndopa vakatanga kuchema vachirovera roko rwavo padanda ringarani kati ini mwana wadhonoro ndiri kubhejera chete iwe tokubhejera ungandiudza izvozvo ndikati ini ndatokuudza chokwadi muchienda kuvabereki vangu inini ndonovaudza kuti bhadharai gogo ava chimombe yavo yechiredzwa nokuti mabvira kure muchingondinanga pese pana kundotadzere kiri kuenda kumashopu kotenga sauti ndotadzere kufamba chero kuuya pano pamba penyu ndichingondiudza nyaya iwe zvinondirwadza zvamunondiita ndobva ndauya kunokumba kwangu. Alright, tombotidzokerei kumashure pasati pabuda nyaya yemombe yechiredzwa iyi ininiwo muchitaurawo henyu sambuya venyu vamanga makagarisana navo yaimbotaurwa here maybe mukutaje nyaya iyi kuti yombotaurwa nzi ndichada mombe yangu yechiredzwa isati yazobuda iri mhepo pamwana yakambotaurika here ende yakamboitirwa dare here nyaya iyi? Akuitirwa dare haina ivo ndo vaingotaura chete. Alright. Kuti tikangoenda kana kumba kwavo chero tigere kumba kwavo vaingoti ini mombe yangu yechiredzwa ndishai nditoda mombe yangu yechiredzwa nekuti ndakamurera. Alright. Okay. Vaitaura. Alright. Ofurira mberi pamama pandandambokubatai muromo. Ndipo pana chida kuti nditsanangure. Alright. Nekuzoningira aenda kuchakari kuchipatara uko. Ndifonerwa mwana apona ati nzi mwana apona mwana wake musikana. Alright. Ndiri kuuya nemande nemande iya ndikutoti sande ndakuwacha kuti ndigadzire zvokuti ndiende kunotora mwana anga ave kwagogo vake ndopandakana foni yakuuya kanzi mwana arwa nezvunhu zveshuwa ndikuteera ndinzi mwana atoti ndikati mwana uyu chii pandakamanya kunotsvaga nhamba dzemadzibaba vatonamata navo ndikavafonera madzibaba akandiudza munamato wekuita ndikaita
ndopandakabva ndaenda pasisi vangu pamaibhule ndikati sisi ndipewo foni yenyu timbotaura. Ndopatakabva tapiwa foni yenyu tikataura nasisi tichibvunza. Vakati baba vake ngavauye. Dai baba vake vayo vatanga kusvika nokuti zvimepo iri pamwana tanchida baba vake. Ndovati kuda kuti vasvike. Vakasvika tombozama kuita asi takashayiwa mota musesasande mota dzasingafambi. Takashayiwa mota tikafamba zveshuwa netsoka kunosvika kujompani. Tinosvika kujompani kuya takamboti mirei dzimwe mota dzaiva dzakazara ndobva tazokwira tikaenda. Taenda kuya tikasvika kumapasti 8 tichinosvika kuya takaona zveshuwa mwana achitambura maprofita aripo achitigwa munamato. Zveshuwa mhepo ichingo hake akahaka tikataura tabva kwavheri ndini gogo yawo ndovaingotaugwa asi takawanda tiri 32 mhepo yakagara pamwana uyu vanhu vakagara mwana uyu tiri 32 asi kuti atadzi kukunda kushandirwa kwaita nawe kuti anga ari muzvere. Ndobva akakundikana kuti ashandirwe musi wemandi ma9 ndobva nditomupa maheu. Ndobva ndakaona kuti mama uyai mubato mwiri wako uya pachesti pangu kundiremera. Saka ndakabva ndadana baba vatezvana baba uyai mubatsirani namai ndichijamba ndichibuda panze. Ndobva vakamanya vatezvana vangu nabachipo vakapinda mumba ini ndikatobuda panze. Asi ndanda kutofila kunzwa kuti zvakuitika munyama dzangu aiwa pane zvaitika mumba. Ndaingodzokera ndomira ndoti mama amwa here maheu kukanzi amwa tamuvatisa. Ndopa ndakabva ndabuda ndikanotora muzukuru wangu anga ana namai nini aitochema. Ndikanovata mupamwe asi ndaingonzwa musana kunzwa kupindwa nechando nditi una namai nini mwana wangu chipashaika chete. Ndakanzi namama ndaunoudza mama ndai munodana mama mai vangu mwana wandodziya mai vangu tiri kuchakari koko. Ndopa ndakaenda tikasvika tikavaudza mama vakauya. Mama vakauya vaya ndopa takabva ndapinda zvangu mumba mamu nemuzukuru wangu yaichema ndikavata. Ndavata kumapasti 3 ndopa ndakaona vana mama vasvika nanasi maibhule ndopakusvika tondodza kuti mai nini ndakuzokutorai mwana hapachina shaika. Ndikati sisi kukanzi ndozvinotoripo mwana undodziya urombo takutoenda tine urombo zvikuru. Mwana uyu akasiyiwa ni 5 days musi wechi6 ndomusi waakazoita wakarwa nezvonhewa hana mbovhera mukaka wake wanga asinganyatsobudi kuti amwise mwana uzvere hwake akutonzi ropa rake harina kunyatsotobuda ranga ratotogwa kudhara. Tine urombo tinozviziva kuti zvinorwadza kurasikirwa nemwana. Zvino ndikutambura nemuzukuru. Ndamba nyaya vanoziva. Zvinorwadza. Nyaya iyi tinoziva kuti yaenda kwa mambo neuso ikanosvika ikanopinda mudare. Tinoziva kuti vakati kuchaunzwa n'anga ichauya kunoku kuzoti iite kuti nyaya iyi imimiwo semhuri yashayikirwa manga mamune chishuwo chei panyaya. Tinoziva kuti mufi kudzoka anogona asingachakwanisi kudzoka asi chamamuri kuda kuti mamuda kuti zviitwe sei nekuti toziva kuti munhu weukama pfungwa yenyu yanga iri kuti zviitwe sei. Mukindogona kutanga nababa tinzwe kuti vanofungei. Inini kufunga kwangu kanganjito ndaingoda mari dzangu dzemaexperience dzekushandisa kuita kuuraya kwako kwakaita munhu aiwa anomuka ega. Asi mari dzavo kushandisa kuti izvezvi vakatomhonderesa kwamambo takati haya mota tikaenda ivo vakarega kuuya kusvika kuchinjwa uri muzuva futi kwese watafamba muzvipatara kuti idii zomari dzanongoda azvokuva zvavo zvekuuraya munhu idza anoripo ega anozvitaura ega iye igoni kwabhadharisa munhu wangamude munhu unainono ndonyaya ndonyazvo. Alright. Iye
uye zvinezvi tikuona kuti zvinhu zvakakuomerai semhuri. Tingati zvakubataiwo sei semhuri masituation yekuti muri kuona munhu ari kunzi ndiye akatora upenyu hwemwana wenyu, zviri kubataiwo sei imimi sababa namai nguva inoi? Inini kuti ndigare navo muno village ndichitarisana navo zvinondirwadza, ndichisangana navo zvinondirwadza. Kugarisana navo muno village hazvichatoiti, tichionana inini zvinondirwadza. Ndokuti wakagura upenyu hwemwana wangu achiri kuda kurarama. Tombodzoka kwamuri baba. Tomboti n'anga yauya zvonzi mbuya venyu havasiwo vakaita zvinezvi, muchazvitambira sei? Ndivo vakazviita, ndivo vakazviita. Ndinobhoikana kuti mashandisiro avari kundiita ndezvinhu zvavari kuziva. Vaitowedzera kundishandisa ivo vakatombouya kuzondikumbira rege kuzotaura vega. Sidirai kwakumana musaise mukore. Vakatouya kuzotaura vega nditori ndindaura, otanga futi kundishandisa ndipanga futi itobudisa kuti mari kuti ndigone kutengera kuti mwana mukaka. Kunze dai vakangotoramba vakabvuma nyaya yavo sezviya yakatodi. Ini kuti kusaenda kwamambo ndobhoikana nekubvisa mari. Ndiwaniwo mari kuti yekutambisa kunobva mambo. Semari yandakatomutambisa kuti kubvisiwa kwamambo. Pamusoro pekurega mwana nemunhu wandikutoona akataura ega. Ipapo pandikwadza. Nemunhu wandikutoona akataura ega ndindauraya. Kusika kundishandisa kuti kubvisira mari. Kwamambo icha ndikatotaura kuti mari yekundibvisira shoko. Iri kutondorwadza mari zvekutika. Kundibvisa mari pamusoro pemunhu akazotaura ega. Hama dzacho ndakatomubvisa ndanomuona kuti hama dzacho dziidzodzo. Dzitoti atora kuti mugone kutibvisisirawo zvinhu zviri panani. Takutoshandisaiwo ndamushandisa inini ndichibudisa kuti mari yangu. Ipapo panobata. Zviripo here zvamungange muchida kuti mhuri yeZimbabwe izive pamusoro penyaya iyi? Tinoziva kuti pane nyaya yakabuda zvamungade kuti vanhu vazive pamusoro penyaya iyi zvandisina kukubvunzai, uyezve maybe ndogona kuti tidzokerei kumashure tisati tasvika panyaya yekuti mhepo yaitaura ichiti roda mombe ichiredzwa. Ukama hwenyu nambuya hwanga hwakamira sei? Pakambenge pane pamakambonetsana here mushure mekunge mabva mumaoko mavo, sezvo vanotaura kuti vakakuchengetai? Pane pamakambonetsana here imi muri vaviri, kana kuti kunetsana kwakaita kana navadzimai venyu kuti zvazoita kuti zvosvika panyaya iyi? Ini hamana masana tombonetsana navo. Havana munetsana navo, bari dzimwe ndayangotaura ndaidi ini ndikangoti segore rapera iro, gore rapera vakambondidana futi. Vakanditi bachiko yakuni ndo vanaenda pamwe panga vari. Vanzi chienda yenyu kukorokoza. Ndati muni ndiye chienda kukorokoza sei? Vanzi ndina ndakasunga upenyu wangu. Wenya? Ndienda kukorokoza ndakasunga upenyu wana vese. Ndino makasunga. Mama wangu ndakatenda ndakavaudza kuti zvandaudzwa nambuya. Vanditi ndina ndakasunga upenyu wangu. Venyu chienda kukorokoza. Zvinoita here? Sekuru ndokavaudza kuti murume wavo sekuru vangu vatonditi endai kukorokoza ndandakasunga upenyu wangu. Ndati saka makasunungura pake. Takangopedza takadaro. Saka vakufano nawe chaiko kuti nditovaona sezvezvi vamwe vangaiko nditi zvinonaka zvichanaka sei, anomuka here mwana wangu. Wavanopinza dambudziko apa pamusoro pazvavari kuwedzera kundipisisa kundibvisisa mari nana mambo pese nezvinhu zvavakauya kuzotaura vega. Dai vasina kutaura vega nyaya ndatongoti ngandisiye nekuti kuchambotaurisa chisei chii muroyi haabvumi, but ivo vazotaura vega ndokusaka ndisingadi kubata mwana nawo ngaagwega. Asi mari yandoda imari yavanondishandisa yekuti kusumudza mota dzataishandisa kuchipata ivo avhuma nyaya yavo.
Ayo mai pane zvimwe here zvandisina kukubvunzai zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive pamusoro penyaya ndoza kuti makadumbirwa uyezve maybe zvamunoda kuti maybe kama mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo pamusoro penyaya? Chandingoda kubatsirwa nacho inhau yemukaka womwana. Mukaka womwana ndo wandoda kuti ndibatsirwe nawo. Asi kumashure uku munin'ina wavo mbuya vaya vakanotaura kwamambo vaya vakatouya pano vakanditi mai Chipo zvanzi nambuya venyu ndiri kuda mombe yangu yechirenzwa ndakuda kufa. Ndikati mbuya ini mashoko amuramba muchindiudza inini inondiremedza. Kwenye modi kunanga bachipo kana kunonanga vana mama vakazvara bachipo mavaudza nyaya kuti kuramba pingu yakwandiri ndindiremedza mondiremedzereiko ini ndichitotamburawo nemwana wangu kudai. Mbuya akati ini ndangotumwawo muzukuru kuti ndikuudze. Ndikati aiwa ndioraiti mbuya vanouya saka bachipo vakabva vasvika futi nguva iyoyo vakubva kunotengesa kwavaitengesa ndobva vadzoka futi vakavaudza futi seizvozvo mbuya vaya munin'ina wagugwa. Saka ndo zvatinazvo kamhuri yeZimbabwe kuno kunzvimbo yekwavheri. Tanga tichitaura nababa namai Manonokera vachitipawo divi ravo pamusoro penyaya yamakaona iri mudare raChief Neuso vachitsanangura kuti aiwa mwana kana kuti munhu akaita izvi zvokutora upenyu hwemwana wavo akabuda pachena ega akataura kuti ndini ndakazviita. Saka ivo vari kuti iye ngaarwe ega, asi semhuri yeZimbabwe kana muchikwanisa kubatsira pane mwana ane mwedzi nevhiki. Alright, and ari kutongorarama nenani? Ararama nenani wani. Alright. Kana varipo mhuri yeZimbabwe vanenge vachikwanisa kubatsira rusvava urwu kuti rukwanise kuwana mukaka makasununguka, nekuti iye zvino izvi baba munongoziva zvinoitika kuno kumisha kuti vanhu vanowana mari kamwe chete pagore nemari dzekurima. Batsirai kuti vakwanise kuchengeta mwana uyu mucheche. Vanokwanisa kuti kuvabata vangakubatei panhamba dzipi vanenge vachida kutaura nemi? Number 078 63 84. Alright, okay. Azvinetsi. Namba ndidzo dzamuri kuona pascreen vanenge vachida kuvabata vabatei vanenge vachida kubatsira nguva kutumira namba dzenyu dziri paecocation. Alright, alright. Zita rinobuda paecocation rakanzi chii? Benevolent Manonokera. Saka vabatsirei vanenge vachikwanisa kubatsira ngane mari yekuti vakwanise kuwana mukaka wenani kusvika kana even hembe dzemanyuborn itaiwo kuti muvabatsire nekuti ndiwo vakatosara nemwana mucheche uyu. Aiwa, kuchibva kwandiri inini Jethro Rusikwe muzukuru wavadyegora tinoti chisarai, uyezve tichasangana mapurogiramu anotevera, uyezve tichakwanisa kuuya kunoku kana tikatenderwa kuti tizoona pachange pachiuya n'anga ichabva kwaChief Neuso kuti ipedze dare iri. Tinotenda tosangana mapurogiramu anotevera.